Nelson Chamisa ayomzara nhasi azokomenda panhau yekubuda kwaBiti mupolitics, panhau yekusiya kana kudhamba kwakaita vaBiti aiwa kuTSHABANGU muri Zimbabwe. Vanhu vakataura zvakawanda vakati aiwa Biti azoita mutete, Biti azonyatsoratidza kuti ari wiki muri Zimbabwe. Sabina mashoko ataugwa naNelson Chamisa. Nokurudzira bva wasubscribe walike wotina on the bell icon. Noti tisasa papage raNelson Chamisa vanouya panapa paFacebook yendo pavo vonyenda vachiti life is dynamic, things change, time flies, change happens, throwback Thursday. Saka vanenge voposta picture kana mnangagwa vaBiti naivo vaNelson Chamisa ndobva vaposta picture iri vachiti aiwa life is dynamic, things change. Samuri Zimbabwe tichiona kuti aiwa nhau iyi vabvanyira kuti throwback Thursday vachitaura kuti aiwa ndiwo pakarizana vanhu pakasiya vaBiti. Saka tichipinda makomenzi evanhu vanonyora vachitaura mashoko ekuti people change too, man is the root of all evil. Vamwe vanyora chiti political tolerance and coexistence is a multi-party society, case study of Zimbabwe. How I like this MSc topic. Mwana vanyora achiti there is no permanent enemies in politics for sure. Something tells in my head that Mnangagwa will hand over power to you before 2028. This picture means million things. You can work with him for the betterment of Zimbabweans and doesn't mean you should betray the people like your colleagues did. Push the interests of Zimbabwe to Mnangagwa. Ndo mashoko anoitwa nevanhu muri Zimbabwe. Nhau iyi aiwa ikubhitira kwakaita vana Biti nekuzoremerwa aiwa nepolitics vachizosiya bato aiwa hainyatsi kupengesa vanhu, hainyatsi kunakidza vanhu vachiti aiwa ndozvazvinoita utengesi muri Zimbabwe. Chibotiudzei mafungiro enyu pine comment section medu. Aiwa musakanganwa nokusubscribe like chotina on the bell icon. Tirambochana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live.